Masquera say, Moria Zimbabwe, welcome to our channel Zinc Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Moria Zimbabwe tapigirai nyaya yabuditswa one of my citizens emuno mu Zimbabwe abuda achitaura about a coup yanzi yavakurongwa nevana veZimbabwe. Hanzi they are now trying to remove President Emmerson Mnangagwa nechisimba hanzi via coup semabhisiro akaitawo vaMugabe hanzi before vatanga kutonga chirimo kunge vakatora nyika through coup. Hanzi vakapromisa macitizens so they were going to offer free education kuvana veZimbabwe nezvimwe zvakati wandei hanzi asi vakatadza kudeliver, vakatadza kuwanikwa vachizadzikisa zvinhu zvavakanga vapromisa macitizens. So now pari kunzi pakurongwa kubviswa vaMnangagwa via a coup muri Zimbabwe. There is an audio yatakuvigira yatova kuti mungonzwa mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. So kune bhora rida kubanirwa muruzhinji. Isusu manje takamira tichidedzera kuti musaribani, rine muridzi, rine akariseterwa bhora iroro. Mukaribana murimi mukagowesa, hamusi kuzonzi ndimi magowesa. Kuna achangonzi ndiye akarigadzira, ndiye anofanira kutonga nyika. Saka ndangoti ndingokutaurirai manhiri anaya kuti maZimbabweans, especially macitizen, kune bhora rida kubanwa munyika ino yeZimbabwe. Kana bhora iro richinge rabanwa musarikava. Kune bhora rida kubanwa manje so. Kana bhora iroro richinge rabanwa muruzhinji musaribana. Kune bhora rida kukandwa muwanhu. Kune bhora rida kukandwa muwana weZimbabwe manje so. Asi bhora iroro mukazoribana murimi manje macitizen, hamusi kuzonzi ndimi maribana, rinozonzi akarigadzira ndiye ngaatongi. Ndangoti ndingokutaurirai munyika ino. Ukaona zuva rarereka kudai so, ukanzwa chiwepu chemombe chakuridzwa mumakomo, ibva waziva kuti nguva yekuvharira mombe yakwana. But this time manje hatisi kuzotrusta mufudzi wemombe ari kuuya achivharira mombe dzake ega. Isusu tine takamutarisa because hatichatrustani. Takambowapa mukana madhara aya vakakoniwa, ndo vakambouya nemadecision ekuti Mugabe haachaitaura nyika, vakazoti wawana ari nani kupinda Mugabe. Takazozviona kuti ari kunzi ari nani ndiye ari wese kupinda Mugabe wacho. Saka iye zvino kune rimwe bhora rida kukandwa muwanhu rikunzi uyu haachaite. Kuna ari kunzi anoita foot, vese vakangofanana, ilunch box imwe chete. Even munhu weZanu-PF akazora cooking oil angori weZanu, akauya akazora Nivea kana Grease kana oil, izanu. Ndati ndikutaurirei kuti vanhu veZanu vanouya kwamuri vachitange makwai, ivo vari mapere. Saka ndati ndikutaurirei kuti now is time as a citizen of this country to decide ndiani anofanira kutonga nyika, kwete kudecidirwa. Because patiochema nzara kuti tafa nenzara munyika inoyi, totanga kudzwa nhau dzekuhondo. Muzvipatara muna mushonga kana vakomana, chimiro chemuchipatara chichaite. Kuri kufiwa muzvipatara kani, especially vakadzi vane mimba. Muzvipatara mari kutambudzika kani, muzvipatara muna kumira mushe. Panzvimbo yekugadzirisa zvipatara munotanga kutudza nhau dzekuhondo. Ndo patinokonana manje ipapapa. Onai zvaita nzira kani maaccident awandisa, hurumende gadzirai nzira, imamugadzire nzira, munotanga kutudza nhau dzekuhondo. Vakomana zvamakaita zadzisai kani, zvamakatiudza zvadzisai kani. Ndimi kamakati muna Mugabe akadhakwa, mukati mazuva ano inonzi Second Republic, Zimbabwe is open for business. Zvikanzi ndichajekesa nyika yese nemagetsi nearipo, ndozvaakataura. Akataura akati vana vechikoro 2023 vachaenda kuzvikoro mahara. Saka 2023 akapfuura. Kune vanhu vasiri kutoenda kuzvikoro izvezvi nekushayirwa mari dzemaschool fees. Saka ndongobvunza hangu kuvavhoti kuti haufa promise yakazozadziswa here. Kwanzi ndichagadzirisa magetsi. Ndakapiwa 10 million napresident weChina kuti ndigadzirise magetsi. Dambudziko remagetsi kumba kwenyu rakapera here. Kwanzi ndichavhura mamillions emabasa. Makambani ari kuvhara shamwari. Kune makambani ari kutotama
kuna akatotama kare, kuna ari kutogadzira futi kutama futi munyika inoyi. Ndo paunoona kuti chinhu chinonzi hurumende yezano inenge iri scam. Vanouya nemashoko vachitanga sevanoita zvavanenge vataura, asi havazozvizadzise. Vanenge vachida kutoti scamawo wawane kuba. Zviya zvekuenzi takaenda kuhondo, nyika yeZimbabwe ndeyeropa. Nyika yeZimbabwe ndeyeropa hongu, iropa raJesu, kwete ropa renyu imimi ramakazodeura iri mabva kuhondo iri kuti mimi mutitambe muchititonga. Ndogara ndichitaura kuti vakomana, imi munoti ndimi makaunza rusununguko munyika ino, munonyepa. Zimbabwe haisati yasununguka. Zvekuti Heroes Day izvezvo munofanira kutozvikansela. Nyika ino haifaniri kupembererwa rusununguko, haisati yawana rusununguko. Kusvika muno munyika taita election isingafiwe munyika ino yeZimbabwe. So ndangoti ndingokutaurirai kuti kune bhora roda kubanwa muvanhu manje so. Hatisi kure nebhora iro nemutambo iyoyo. Kune mutambo uda kubanirwa muvanhu. Asi mutambo uyu wakaplanwa kudhara. Mutambo uyu wakatodeclarewa a winner. Imi muchazonzi ribanei manje? Muchazonzi handimi maribana. Akari aribana ndo akarigadzira. Muda kuitiswa futi. Tangoti tiko kutaurirai. Ini ndongoramba ndichiudza nyika chokwadi. Because ina ndinondotya munyika ino yeZimbabwe. Handina ofisi yandinosaluta so kuti vakuru. Mukuru wangu ndiJesu wekumusoro kudenga akandisika. Anoita kuti ndirambe ndichirarama panyika panapa. Nango vachifamba nemagadha akaita sei, ndongoramba ndichivaudza kuti vakomana hamukodzere kutonga nyika ino yeZimbabwe. Zvokuti makaenda kuhondo izvi dai makatimirira takangoenda tese kuhondo kwacho ikoko. Zvamakaenda kuhondo mega tisipo hazvire kuti muchatitonga kusvika tafa. Kunyepa ikoko. Hatina mbobvira taita agreement yekuti muchatitonga kusvika tafa nekuti makaenda kuhondo. Dai makatimirira taingoendawo tese kuhondo ikoko. Ende zvamakaenda kuhondo tisipo kungoti tanga tisati tazvarwa. Patime yamakaenda kuhondo tisati tazvarwa, makatoendawo nedzimwe hama dzedu kuhondo dzisina kudzoka dzakafira ikoko. Makatoendawo futi nedzimwe hama dzedu dzakadzoka nanhasi hadzitombori kana mupawa dzisatombokusapotei, hadzitombori kana muZANU-PF machona. Saka zvokuti munotitaura kuti makaenda kuhondo dai matombozvikansela mazvisa pasaiti, hazvina kana basa redu nesi izvozvozvo. Because imimi pamakazvarwa ana mai venyu vachikura vachiri vasikana vakatotambawo umhandara hwavo, vakangowana nyika ino yeZimbabwe iripo iri sezvairi kudai so ichingonzi Zimbabwe. Vakagoitawo mimba dzakazobarwa imimi, muri kuti makaunza rusununguko munyika muno. Nyika yeZimbabwe yaingovepo, matokura matochembera. Ana Kembo Mhadhi vakutoita wetu vachifamba akatomira swa zoti ndatoita weti Kembo Mhadhi. Nyika yeZimbabwe yaingovepo. Saka haina kwainoenda. Kune vakatofa futi shamwari, vakatoenda kuhondo, vakatoendera nyika iyoyi kuhondo, asi vakangofa vachisiya futi nyika iripo. Saka zvekuti Zimbabwe ndeyeropa, iropa raJesu, kwete ropa renyu ramakazodeura iri. Saka tangoti tingokutaurirai kuti vakomana, Kembo Mhadhi, Chiwenga, Munangagwa, vanhu vamwe chete, ingori lunchbox imwe chete. Musaitiswa nevanhu ivavo. Madhara ese ari matatu ngaabude mupawa. Ndati ndikutaurirei 2017 ngatidzokei kumashure. Do you still remember 27 June Mugabe muoffice? How many people vakaurawa kana muchiri kurimember? How many people vakaurawa kana muchiri kurimember? Mugabe adyiwa election naMorgan Tsvangirai. Mugabe akabvuma muparliament akati ndadyiwa election naMorgan Tsvangirai. Chiwenga naKembo Mhadhi naMunangagwa ndo vakaita kuti Mugabe aramba ari mupawa. Kukafiwa, kukarohwa anonzi malong sleeve nemadhara iwaya kuti auye mupawa. Nhasi una mupawa maakuti gudo guru ngaatongewo. Iye arimo musystem yauraya vanhu ivavo. Munozviziva muzaziko maZimbabwenzi hamene zvatingori ngori. Sometimes ndozvishora. Sometimes ngoti maZimbabwenzi maybe taidya porridge mvura ichangodziya yaibva ratokurungirwa nekuti hatina kunatsosvika zvakanaka. Pfungwa dzedu hadzina kunatsoti kwa. Tinosapota vanotiuraya. Vanouya vachiti tatendeuka madhezi ekuvhota hatichadaro. Vachinge vabaya election vavhoterwa nemadzungairwa, vobva vachiti tahwina isusu, vobva vatanga kuti opressa. Saka ndangoti ndingokutaurirai manheranai kuti gadzirirai. Isusu kana bhora richinge rabanhwa muvanhu, takamirira kuzotenderera the whole world nyika ino yeZimbabwe yese tichitaura kuti bhora iri musaribanhero rine varidzi.
varidzi vacho ngavabude pachena vari bane vega bhora ravo, because vakambotitambisa rimwe bhora vari bana vachiti Mugabe achaita iri, this time ngavari bane vega. Ini chandiri kutongoda zvataifana kuita, taifana kuti patakapedza kubvisa Mugabe paya paya, mangwana achona taifana bva tati Mnangagwa ibva waenda, tichipedza taifana bva tati Chiwenga ibva waenda futi, tichipedza naChiwenga taifana bva tati Kembo Muhadhi ibva warowa pasi, tichipedza taibva tati zita racho rinotonzi ZANU-PF ngaribva ratobuda munyika, ndokutoti tisununguke munyika munomu. Saka nyika ino haidi kupembererwa ba, because election haina chainobatsira munyika ino yeZimbabwe. Ndati ndikutaurirei, ndosaka muchiona sometimes every election in our country masoja anopindira, because anenge achiona kuti akomana madhara abhurwa election yomufana mudoko doko, unoona masoja kudi akupindira. So saka election haina zvazvinobatsira, so very soon chichazoitika masoja edu change takutomarowawo kwezvanyanyaka munyika ino yeZimbabwe. Saka nakoti ndingokutaurire kuti isusu pavanotitsvaga hedu tendiripo, patinozongoti ziye hedu vavarayirwa todzoka futi tavataurira chokwadi kuti akomana regai kudeura ropa revanhu vasina mhosva. Maoko enyu akazara neropa, Mwari muchanomuti kudii? Ropa riri kuyerera maoko menyiri vakomana, Mwari muchanomuti kudii? Ndogara ndakataurira mapurisa eZimbabwe, hazvina zvazvinobatsira kuita muZimbabwe uchiuraya hama yako, hazvina zvazvinobatsira kuita mupurisa weZimbabwe uchisunga munhu asina mhosva, hazvina zvazvinobatsira kuita musoja uchibereka pfuti munyika ino yeZimbabwe. Iwe uchiona nyika yeZimbabwe iri kulutwa nezvigananda masikati machena, munhu ari kunzi ane mhosva ndiye ari kutaura kuti pasine vision 2030, asi vese ari kubira nyika vari kuita tocharing vari kunzi vane musangano. Hazviitike munyika ino yeZimbabwe, ndiri kutaura macitizen mese kwamuri vana veZimbabwe ngatibatanei, madhara aya ngatimarwisei, musambomatya, zvimutemo zvaonesa izvi hazvibetseri basi, hazvibetseri. Ihama dzedu futi dzavari kushandisa kuti vachengetedzwe, otherwise hama dzacho futi dziri kuvasadzira mugomba mbichana. Ndotongoshira kuti mahwindi for anzi mavendors for ED, uyai tibatane kuno kwa President Nelson Chamisa, tibatane tibvise madhara esa